Mazwanga famba. Zvinona kizve. Hana singamboingeya uso. Kuchokera musikana ndichifamba nei. Aiwa iya mai yangu. Iya mai yangu. Musikana mune mukadzi wewe. Aiwa zvinona kizere. Ukamana saru wewe. Ukama vaningina wedu awa. Ukama vaningina wedu awa. Oh. Nei saru ari kuBotswana uko. Akazoenda rini kupa? Akaenda last year. Oh. Saka tine ukama. Chokwadi chocho. Ukama iyo zona kana kutuka tine ukama ona kana kutuka tikangoe. Chazokuintroduce ndrinwa. Tozenomba kwavo. Ndondwara. Alright, ko namba dzako ndizooningirina ka. Tozoona saru kuti tingabate sei. Saru arova uyu. Alright, aiwa, pari bho saru. Ko usangoita hasa kana hiyo. Nani nikakupa uzota ndifambe newe. Iyo kwatotenge iyo. Asanda tinga. Aiwa kochiko yako kaunayo. Mbona makabiridzira makadaisa? Yako une foni ndakakutengera foni. Ndakakutengera foni. Kumenye mukuona muchita chiwande. Ndezvekubasa. Message yokubasa ndakupinda. Ndakufamba ngwani. Au appreciate siku nandichifamba nei. Ndokura ndikutiza ni. Wamukutaura naye? Hapana munhu andombotaura naye. Aiwa ndichazviona. Ndondwara hapana munhu andotaura naye. Foni yacho inongoiswa mapassword. Handizvoita sima. Zvekubasa. Zvinorasika madhokuments orasika nokugara pana pachinzi hanzi kushanda. Baba matokura manzo. Matokura kuti vane mhuri matokura manzo. Chimadresi chimbosiyana nazvo. Iyo ndo wangofunga kuti madresi. Tandichifamba wani mushe zvakanaka. Handina kupuseni. Ndakatonda kushoka. Mira unzo ipapa kona hama dzana saru andino. Hama dzenyu dzipi pandikarora kuna kana hamena sara ndakamburunguza kwawo kwenyu. Anogara agari kuno ari kari kuBotswana zvachitaura. Angari kuBotswana. Iyo ndo wakutongofunga. Azobvuma sei napa kuti. Aiwa madhira muri kutoita. Zvinosanganisa ndokunomba kwedu. Ndwara aumboenda. Ndinokuudza. Andine mwana panapo. Anosara. Une mwana panapo panaoni. Aiwa. Chaonana. Usafungire. Ndakachena ndiri clean. Anzi zoni chisa chimene musi wachenda sei? Wachaitwa. Nyika ine maziso. Batai mazuva angu, batai mashoko angu. Batai mashoko angu. Nini moyo wangu. Ndiri smart zvoti banana usamu. Aiwa bo. Muzvike ndinogeza zvakutaura zvacho. Nachiti nditandare newe ndisvike. Unotondibvisa mumudi wangu. Kushi. Chiko chamukufarira chifari useka. Aiwa ndorati chikuda kuno chamafara uchisa. Chichakadari chochi. Aiwa. Baba matokura manzwa. Promotion ipya kuti basa kwedu baby ndazopromote. Promotion yatinongotwa silent. Mira uzokuza. Kuti ndo zvapo. Achi zvinokangomhanya. Ndipe namba dzemukuru ndibasa ndifuna kuti azvisho baba mapo promotion iyi. Ndipe. Izvozvo manje. Matokura baba imanzwa. Madreza yakupfupika muzoti matokura. Mukombochita soti matokura baba vevana here. Dzangu dzinotosenza manzo kusadaro ngwana ongwasika zvakanaka apa hapana ichimira ndakuuya kuzorara chira andiri kuchitwa ndichiona ndofungire zvakaipa barana chakamboipa ndoneka foni yacho ndakuona foni yacho ino basi foni basi ndakuma
wandiramba bebe asinindanga ndichiri kukuda